yatiri kuda kutsanangura pamusoro peOmega Trumpet Gospels mugore rino ra2026. Tinotarisa kuti takaita masingles akati wandei kubva mukati megore rapfuura tisati vane album, asi tine first album rinonzi Efata nesecond album rinonzi Ngetani Dzinodambuka nemasingles akati wandei ataita. Tinofara pamusoro peOmega Trumpet Gospels tichitarisa pamusoro peculture and heritage yemuno muZimbabwe. Tinodada nayo seOmega Trumpet Gospels takaintroducer that sound kuiwisa iri mukati megospel, iri nguva yekuti tirumbidze Mwari pamusoro echipo chavakatipa, asi tisingakanganwe tsika maitiro aiitwa kare mukati menyika ino yeZimbabwe, mukati meAfrica vanhu vaitandadzana sei, asi tatora shoko raMwari tobva tariisa mukati megospel tichishandisa our traditional sound, mbira, hosho nezvimwe zvakasiyana zvirimo, toedhawo nemakogans nemagitars nezvimwe zviriko iko zvino, kuitira kuti tisarase tsika huru yaitwa semaAfricans semaZimbabweans. Tine mafariro ataita asi tamatora tamawisa pagospel. Nguva ino yemanherano tinotenda kuti tiri kuramba tichivandudza our music to another level, tisingarase our culture as Zimbabweans, our heritage as Africans, our heritage as Zimbabweans. Asi nyasha dzatiri kutenda kuti Mwari vari kutipa mavisions akasiyana siyana ekuvandudza music yedu, ekuvandudza basa rake Mwari. Tinotenda nguva ino yemanherano kuti tine music yakawanda iri pamasocial media platforms akasiyana. Unongonyora kuti Arthur T, even pa YouTube, SoundCloud and other platforms dzaunenge uchida, kungoti Arthur T, unobva watoona zvese music yatiri kuita, ngave mana Apple Music, iTunes, ngave panana Spotify, ngoti Arthur T mosva unobva wawana music yedu painezvozvo. Tinotenda vose vakatitsigira kubva pakutanga rwendo mugore ra2018. Now tiri kuramba tichivandudza, tichifamba step by step. Tinotenda Mwari naizvozvo, tinotenda Mwari nokutichengeta, tinotenda Mwari nokutaura kwavanoita muzwi ravo kuti basa ravo riende mberi. Tinokutendai chaizvo, rambai muchititsigira. Don't forget to like, comment and subscribe to our channel. Don't forget to follow ngave maplatforms akaita sana Facebook nana TikTok.